waiti chimba noita kubata manje gonyeti mfana adapo wale wakati chimba manje yakoti nzuri ndakaita story wanhu hauna wata story we ndakaita story iwe wakati chimba naniyo pa Facebook ndakanyora anhu mbompai light gonyeti mpei light ndo kuda kutokuwa mamsuru kuda kutokura msuru chize zvauri chaizvo unombonya tenzamishe wangu amboti chipe kutanga wangu ana zvipfuzo ndakamboti wakati chi Dango tigonyeti nyasire mukaka chete. Yeah, uchora gonyeti iri. Nesataura iri, ratingotaura. Ora chita, chita sori. Gonyatondizi yamusherewa. Akana hakuzvi. Gonyatondizi. Bandakaita sori ka. Ita izve zvitarisa mukamera kuti sori kumafanze sa. Tarisa kamera kuti sori mafanze sa gonyeti. Tarisa kuti uku uku. Tarisa. Sori mafanze sa gonyeti. Tarisa kamera. Bati mukamera kuti sori mafanze sa gonyeti. Ndina attitude. Sori mafanze sa gonyeti. Ende udza video kuti video wandikwadzisa. Video wandikwadzisa. Pocha pedza kugadzira bus stop ridimuka. Teta kwara. Ita taura. Pocha pedza kugadzira bus stop ridimuka teta kwara. Na Doc Vikela, itai maindi furira. Newe Doc Vikela waindi furira. Kuti ndi enos madot ndi chikiswe tsoka na gonye. Apa mara ndi chikiswe tsoka na gonye. Ndakaita story one. Mudyise. Hawa kusvika ndichike. Ha? Ha kusvika ndichike. Ukuita naro. Ha kusvika ndichike. Ende kumoti nini rangu riri special ridge vene munhu wese wese. Andagara ndichike. Mfana wakaridge wanopedzwa pa post rakaenda ku Germany ruzvinzo. Handichike. Unenharo here? Handichike. Unenharo ndikudyise. Amudyise gonye. Handichike.